apinda muna Jesu azviwanira upenyu. Hazvinei Satani hade, hazvinei Satani akakwira pamusoro pegomo. Zvawapinda muna Jesu wapinda muupenyu. Haleluya. Nemhaka yeJesu ndiye upenyu. Pane rimwe rugwaro runoti mbavha yakauya kuzouraya nekuparadza, asi ndakauya kuti uve neupenyu. Iye ari upenyu. Akauya kuti uve neupenyu. Iye ari upenyu. Haleluya. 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 Hazvinei Satani akaprograma chi, akaiteipa akaitaya kuzviita. Jesu ari kuti mandiri mune upenyu. Ndadza mama vachiparidza vakati Jesu anoti ari mandiri ana baba, nekuti inini ndinonzwa kuna baba, ivo baba vari mandiri, kana neni tiri mavari. Pakapo arikutiudza kuti iye ndiye upenyu. Saka tine upenyu huri kuna Mwari. Zvirokwazvo upenyu hwedu hwakavigwa naKristu muna Mwari. Haukabatike nemadhimoni, haukabatike nemwerima, haukabatike nezvigwere, haukabatike nechose chaukafunga. Haleluya. Sabatikana mfundisi. Muyamutene varipo. Varipo mfundisi. Varipo muyamutene. Shamwari yaivapo. Haisisipo mfundisi. Bali muyamutene aripo. Jesu aripo. Ndati Jesu aripo. Jesu aripo. Haleluya, haleluya. Anapinda muna Jesu anowana upenyu. Ndangariro dzake dzinogadzikana. Nemhaka yeawana upenyu. Kwete kwemhanga-mhanga, asi upenyu hunonzi upenyu. Unoziva ndakamboona chiedza so. Ndikafunga kuti ndochiedza. Bali pane pandakazoona chiedza chamambakwedza. Ndikanzwisisa kuti kune chiedza chinodarika chiedza. Haleluya, haleluya. Ndakanzwisisa kuti chiedza chisi chezuva. Chiedza ndechimuna Kristu Jesu. Nemhaka yechinovhenekera kusvika pakadzika pomweya wangu. Ndigonatsohwa mufaro unoenda kusvika usingaperi. Saka tine humwe upenyu hwatakamborarama tikafunga kuti upenyu. Bati huri muna Kristu Jesu upenyu. Hunonzi upenyu. Ndati mwe munhu angosvika panosumudza maoko ari pari. Nekuda kweupenyu huri muna Kristu Jesu. Ndadziva mama apa vanga vachiparidza vati Peter naJames naJohn navadzidzi vose vakabva vapfeka shangu yacho, kana inge iri saizi 9 ndiyo yakapfeka iyoyo yacho. Haleluya. Nesu vanoda kuipfeka shangu iyo. Jesu iyoyo yoda kuipfeka shangu iyo. Yamwe yamuchene yoda kuipfeka shangu iyo. Haleluya. Patichasvika kana tapfeka shangu iyi, kana taipfeka shangu iyi, patinongosvika chete zvaaita ndozvatinoita. Nemhaka yetine upenyu, tatambura upenyu, tina upenyu, patinongosvika zvaaita ndozvatinoita. Kana aisvika achida munana tongosvika tichida munana, kana aisvika achida apa tinongosvika tichirapa, kana aisvika achidzika mweya shina tongosvika tichiraira ichienda. Thank you my daughter. Haisi mhosva yako ufunge. Waitofunga mune upenyu mumatombo. Waifunga kuti mune upenyu mumvura. Thank God you have met the real life, the real substance. Hallelujah. And now that you have got that life, you shall say a word, it shall come to life. Then out of your belly shall flow rivers of living waters. Hallelujah. Tana Jesu, tinotanga zvinhu zvichiitika vakomana vasikana. Ndazwa mama muchitaura. Ukati this generation yevakomana vasikana muripi. Haleluya. Ndafunga kuti pane pamuda kuenda napo. Nemhaka yakungati Joel vakadzi vachaprofita. Haleluya. Vakadzi vanoprofita mhani mhando iyi. Muripi vakomana nevasikana. Chipikirwa ndechedu nevana vedu. Ngazviitike. Mwaka wedu kuchidzi nhasi. You can do it. Hanzi shangu yawakapfeka kana Jesu anga akapfeka 9 ndiyo yawapfeka. Kana anga akapfeka 8 ndiyo yawapfeka.
Mahados. Leja Kikoya. Tekuta Maha. Neso Shadi Ebrahazos. Shkabaona Matashisho. Just check the environment. Shata Kaya Mahados. I don't know what you are facing. I don't know what you are feeling. I don't know your challenges. But let God manifest in your life. Kamchira upende wamna Kristu Jesu. Kamchira upende wamna Kristu Jesu. Upende wamna Kristu Jesu. Unone munisa shose jerima. Just receive it now. In the mighty name of Jesus. I speak that life of God upon your children. There's a way kind of life. The God kind of life. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. Life. Cheza ngachivepo. Upenyu hwamwari ngakubatike ngakuvepo. Akatakura upenyu akasangana neupenyu. Panosvika zvanobata zvinomera. Zvanobata zvinomera zvinorarama. Nyangwe zvanga zvakufa zvinorarama. Nezita raJesu. Anoende now ngavazodzwe neupenyu hwamwari. Nekuti Kristu wedu upenyu. Nekuti Kristu wedu upenyu. In the name of Jesus. Every challenge is being broken. Every yoke is being broken. Every chain is falling down. Because of life. Nekuda upenyu na Kristu Jesu. Zvirwere zvinodona. Matenda anodona. Zvasatani zvinodona. Kurembedzwa kunodona. Nekuda upenyu na Kristu Jesu. Every chain is falling. In Jesus' name. Receive life. Receive life. Receive life. Paunosvika unopovosera. Nyange panga pane gomo unodarika. Nyange panga pane gomo unodarika. Wakagamuchira upenyu. Wakagamuchira upenyu. You receive favor. Before men you receive favor. Before God you receive favor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Teka paya masuka mahando. Lesha pragazo rekutaba. Vesusha lari de bros de vedia mahando. Esha mahando shaka mahando. In the name of Jesus. Yona chieta chama bagezi. Ninaona kupenya kubenga. Pamsoro pemwe mwari pano. Nezita la Jesu. Ninaona kukona kwa mwari. Pamsoro pako kukona kwa mwari. Nezita la Jesu. Zaungobata zvinorarama. Zaungobata zvinorarama. Zaungobata zvinorarama. Zaungobata zvinorarama. Zaungobata zvinorarama. Zaungobata zvinorarama. Teka paya mashika maha.
Savior. In Jesus' name, amen.